Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Yanzi, mukomana muri sei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndine secret yandiinayo ndinoda kushare nemi zvinhu zviri pamwoyo pangu. Mudzimai wangu wandigere naye kuno uku kumhiri kwemakongwa kuno kwandiri haazvizivi, but ndine shuvirowo yekuti dai ndakwanisa kuonanawo nemwana wangu zvandakura kudai. Mukoma takaparadzaniswa nechechi inini nemhuri yangu. Kuchechi kwandainge ndichienda ndakazotorealiza later on kuti iyi yainge iri cult, ende nekuda kwechipo chandakazvarwa ndiinacho ndo chakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakufamba newheelchair. Ndakanunurwa naMwari, vainge vachitoda kutoti ndinge ndichitofa, but Mwari vakandidzikinura. Ndakatengerwa motikari nechechi mukoma. Nadzo nyaya idzi dzevanhu vanopa vamwe vanhu motikari ivo vachiziva zvavo kuti vakaromba. Ndinewo nyaya yangu yandiinayo yandiri kuda kusheya nemi. Uya kwandakaita kunoku ndakaita zvekubatsirwa nevamwe vanhu veimwe NGO avo vakanditengera wheelchair pandainge ndiri kuZimbabwe. Saka paiva paine umwe mukadzi murungu aindifarira zvisingaiti, sezvo akazviona kuti ndainge ndiri munhu aifarira kunamata uye zvekare nekuparidza. Iyewo ainge ari muvhangeri, saka akazondibatsira nemapepa ekuti ndige ndichizoya kunoku kunyika yevatorwa where they had came from. Ndakauya kunoku semupoteri. Mhuri yangu mukomana kuZimbabwe mudzimai akaramba nekuti akanzi nevakuru vekuchechi ainge achifanira kuti ange achizondiramba, iye akaita saizvozvo. Ndo zvinoitika mumapendecostal mazhinji. Handifi ndakakanganwa, mainge muri mugore ra2009 pakaoma upenyu hwangu mukomanashi, pandakaita accident ndikagurika makumbo angu. Zvakaitika gore iroro mukomanashi zvakandikanganisa kusvika muzuva ranhasi chiraramo changu. Panguva iyoyo ndainge ndichigara muHarare ndichishanda muchechi semuvhangeri. Even though ndainge ndichishanda muchechi semuvhangeri, asi handina mari yakawanda yandainge ndichimbopiwa. Izvo zvainge zvichitokonzeresa mashoko nekugara ndichingonetsana nemukadzi, because tainge tiri vanhu vainge vachitambura. Rendi chaiyo taizotoita zvekutonzwirwa tsitsi nevamwe vanhu vekuchechi, ndo vaizototi bhadharira mari yerendi. Mukomanachi ndainge ndisina chinzvimbo chikuru muchechi nekuda kwekuti ndainge ndiri murombo, asi ndainge ndingoriwo munhu ainge akatumwa naMwari. Vakuru vekuchechi vaiti kwandiri kana vakati endai kwakati muvhangeri munge muchimbonoparidza ikoko, ndaienda ikoko mukomanashi ndononamatira vanhu. Ndaifamba apa ndainge ndisina motikari, ndisina bhasikoro, ndaingozvifambira zvangu netsoka. Pane nguva dzekuti ndaifamba up to 60 kilometers ndichibva muHarare ndichienda kumativi mana. Ndaienda kuna Naseke, Domboshava, kuna Nachihota, kwese uko ndaisvika Goromonzi ndichifamba netsoka. Ndaiti muvhillage randinenge ndasvika ndaitanga nekutaura nasabhuku wemuvhillage ndomuudza kuti ndinenge ndichikumbirawo mvumiro yekuti ndige ndichiparidza nekunamatira vanhu muvhillage mavo. Saka ndaizotogumisidzira ndatorara pamba pasabhuku. Ndaitiwo kana ndikaita laki vanenge vandipawo mari, ndo mari yandaizoshandisa kuti ndige ndichikwanisa kukwira bhazi ndichidzoka kuHarare. Ndaimbofamba nemudzimai wangu, asi ndakazoona kuti ndainge ndichikuvadza mudzimai wangu nekufamba netsoka. Saka ndakasvika pakuzvinzwira ndega tsitsi mukoma nemafambiro andainge ndichiita, but ndainge ndisingacomplaini nekuda kwekuti ndainge ndichiti iri ibasa raMwari randinofanira kuti ndinge ndichiita. Vanhu vekuchechi mukomanashi vaizviziva kuti ndainge ndichifamba netsoka nekuti results ainge achitongozviratidza oga
kwose kwandaienda ndaitosiya ndatovhura chechi, ndobva ndaudza vakuru vechechi yedu vobva vachizotumidzira mapasta votonovhura branch. Saka ndainge ndakazvipira neupenyu hwangu, even though financially ndainge ndisingambopiwe mari yakawanda. Nerimwe zuva mushure meservice kuchechi ndakashevedzwa parutivi nevamwe elder vainge vari ivo mukuru wemaelders ose, asi handina kunge ndakaziva kuti elder ava ainge ari munhu ainge asina kumira zvakanaka. Saka vachitaura neni, pane vamwe pasta vakabva vachizouya, tainge tava 3 tichitaura zvedu nyaya. Handina kunge ndakaziva kuti meeting yacho yainge iri yei. Vakazoti kwandiri, muvhangeri tinokuonai basa rose ramuri kuita. Vakawedzera vachiti chechi yainge yafunga kundibatsira kwete nemari, asi chechi yainge yafunga kuti inge ichizondipa motikari yekufamba nayo kuti basa raMwari ringe richienderera kumberi. Mukomana ndakafara zvisingaite. Ndipo pavakabva vachizondipa motikari, vakandipa motikari yainge iri Toyota Corolla. Motikari iyi mukomana yainge isiri nyowani, ende chatisingazivi isu vanhu ndechekuti vanhu ava vanobata mishonga, uchizoona achizonokupa chinhu anenge akatochigadzira nechekare. Ipapo nekuda kwekuti yainge iri motikari yainge isiri nyowani, handina kumbogara kana ndakambofunga nezvazvo kuti motikari yandainge ndapiwa ndainge ndichazosangana netsaona yainge ichazondikanganisa kweupenyu hwangu hwose. Mukomana vakazotosimuka pamberi pechechi. This was after 10 days zvinhu izvi pazvakaitika. Vakasimuka vakabva vachizopa testimony yavo yekuti pose pavainge vachitsanya vainzwa Mweya Mutsvene achitaura navo. Mweya Mutsvene akange achiti kwavari vaifanira kuti vange vachindipa motikari yekufamba nayo. Mukoma ndakafara zvisingaiti, because pavakataura neni musi weSunday, it was just like a normal conversation yatainge tichiita. Ndikangoti zvimwe kuda, but pavakazosimuka the next Sunday after 10 days ndopandakazoona kuti vainge vachitotaura chokwadi. Takafara zvisingaite inini nemudzimai wangu, because tainge tiri vanhu vainge vakangoshoreka munharaunda. Vanhu vakatoshamisika musiwo patakasvika pamba nemotikari, kana kudhiraivha kwacho ndainge ndisati ndava kugona. Pavakamira pamberi pechechi vakati kwandiri ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoona Evans. Evans uyu ndiye ainge ari manager wekugaraji kwavo, nekuti elder ivavo vaita zvekutengesa motikari vainge vaine mari vakapfuma. Saka mamwe mabusinesses avo avainge vachiita vaita zvekutengesa motikari. Takaenda uri musi weMonday kudealership ikoko nemudzimai wangu. Tasvika kwomukomana pamotikari dzainge dzagara dzatoiswa pasite, ndikanzi muvhangeri munofanira kuti munge muchisarudza motikari yamuri kuda kuzofamba nayo. Ndakabva ndasarudza Toyota Corolla because ndaikonzwa vanhu vachiti Toyota yakasimba ende ine maparts akachipa. Sezvo ndainge ndiri munhu ainge asina mari, ndakasarudza kuti ndinge ndichitora Toyota yainge isingazondidhuriri fuel zvekare nekuzoigadzirisa. Takatora motikari tikapiwa driver uyo akati driver kubva mutown achienda nesu kwatainge tichigara. Mugoma vanhu vepamba patainge tichigara vakashamisika pavakaziva kuti yainge iri motikari iyo yandainge ndakatengerwa naelder vekuchechi. Ndakazotanga kudzidziswa mukomana ndakatanga kudhiraivha ndisina license. Ndakazotoita zvekutobetserwa nevakuru zvekare vekuchechi kuti ndige ndichikwanisa kuzotora license. Ndakati ndava nelicense ndainge ndava kufamba ndega zvangu ndichienda ndichinoparidzira vanhu. Nerimwe zuva mukomana ipapo motikari ndainge ndava kutoiziva, plus ndainge ndisiri munhu ainge achitombomhanya. Ndaitoti kana ndikafambira muma70 kilometers ndinenge ndichitozvona sekunge ndinenge ndichitomhanya kuma120. Ndaifamba angu pore pore. Saka ndakange ndichida kuenda kunopa vanhu mabhaibheri kuGoromonzi avo andainge ndakapiwa nemamwe mamissionaries. Saka ndakabva ndachizoenda kuGranite Side
pane zvandainge ndichida. Handina kuziva kuti rori iroro rakabva nepi. Mukoma, ndakatutwa negonyeti. Painge pasiri paT junction, rori iri rakangokaruka ratongobudikira kumberi kwangu. Later on I heard kuti rainge rakaita fatal brake failure, ndokutongoya rikandituta. Chandakapedzera kuona mukoma, rori iroro rainge richimhanya, maybe it was about 20 meters kubva pandainge ndiri. Ndakaedza kunzvenga mukoma, ndikabva ndanopinda mutrailer because iyewo driver wetrack ainge achitoedzawo nepaainge achigona napo kuti ange achindinzvenga. Saka akanonzvengesa musoro, trailer ndiro rakabva rachizonondihaka apa rainge rakalodha mukoma. Handina kuzoziva kuti chii chakazoitika after that. Ndakazomuka a month ndiri muchipatara. Mukoma, makumbo angu vainge vatomagura nechekare. Vakamagura makumbo angu ose ari maviri. But panguva iyoyo pandainge ndiri mukoma nashi, ndaingoona ndiri mune imwe nzvimbo yainge iine rima rainge rakanyanyisa. Ndakazoona elder. Pandakaona elder, vainge vakabata piki nefoshoro, vainge vachidhiga gomba. Vachidhiga gomba kudaro, ndakavabvunza kuti vainge vachichera gomba rei. Vakabva vatanga kuseka. Pavakaseka, ndakaona kuti vainge vapfeka zigemens rainge riri reblack. Ndakazoona kuti vainge vasiri vega, vainge vatori nevamwe vanhu vainge vakawanda, vamwe vandainge ndichiziva nevamwe vandainge ndisingazivi vekuchechi, including mukadzi wava mufundisi aitoita sekunge ndiye ainge atori nenyembe kunyika ikoko kwainge kwakazara rima. Saka vakabva vachizoti kwandiri, uya upinde mugomba. Ndakabva ndachizotanga kutiza. Vakatanga kundivhima mukoma nashi. Ndaiti kana ndikawana pandinohwanda vaindiwana, vobva vanditora voenda neni vachiti pinda mugomba. Asi kupinda mugomba ivo vainge vasingakwanisi kundisundidzira kuti ndige ndichiwira mugomba. Ndaifanira kuti ndige ndichizopinda mugomba ndiri ndega. Saka pandakamuka, nekusazivawo mukoma kuti vanhu vekuchechi vainge vakatoromba, mapasta nemaelders vainge vari vanhu vainge vakatogadzira chigrupu chavo chevanhu vakaromba, vaiita zvechivanhu nekushandisa mishonga isina kunaka. Handina chandainge ndichiziva mukoma kuti ndivo vainge vakatoronga kuti ndinge ndichizoita accident, ende vaitarisira kuti paaccident iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichizofiramo motikari iyo yandainge ndakapiwa naelder. Ndamuka mukoma nashi. Saka pane vamwe vamufundisi avo vakauya. Vamufundisi ivavo ndakabva ndachizovaudza zvose. Ndikati ndanga ndichirota hope, ndikavaudza zvose, ende ndainge ndisingatozvinzwisisi panguva iyoyo pandainge ndichiudzwa kuti ndainge ndatova nealmost a month ndingori mukoma. Saka kwandiri ndaingoona sekunge ndiri kutongorota hope dzeusiku humwe chete. Vakandirondedzera zvose zvainge zvakaitika. Saka after ndavaudza kuti ndainge ndakarota elder nahamai mufundisi, vakaratidza kusafara because ivo vandakaudza ava havasirivo vane mukadzi uyo wandakange ndichirota achiratidza kuti ndiye ainge ari mutungamiriri vevanhu vandaiona ikoko kuhope vari munyika yainge yakazara nerima. Vakabva vachizobuda kunamata kwavakaita mukoma. I just felt kuti there was something that was wrong. Usiku ihwohwo handina kurara. Muward mandainge ndiri makafa vanhu 3 mukoma nashi vakafa, ende vanhu ivavo kufa kwavakaita vaiti zviya kana vava kutanga kutandadza, munhu aitotendeuka otorara akatarisa kwainge kuine bhedhi yangu, ototanga kutotandadza achitogwina akanditarisa. Zvinhu zvakaitika ipapo zvakandityisa. Iniwo kurara handina kurara mukoma nashi because ndainge ndichingobatwa nemamwe madzikirira. Ndakagara muchipatara kusvika ndapora, ende ndainge ndiine trauma yekuti ndainge ndisisina makumbo. Pandakamuka, when I realized kuti ndainge ndisisina makumbo, ndakatombofunga kuda kuzviuraya. Ndaiti ndichinamata, voice raMweya Mutsvene
ndainge ndava kusarenzwa zvachose. Saka pose pavaiuya vachindinamatira, what I discovered was that vaindibata pahuma pangu apa vachindinamatira, vachindidzvanya-dzvanya nechigunwe. Elder, amai mufundisi nevanhu vose vaya vandainge ndakaona kuhope vachindishungurudza vachida kuti ndinge ndichipinda mugomba vaiuya almost every day. Umwe aiti akauya masikati, umwe aiuya kuvisit yemanheru, ende vainge vachindiwinzira zvokudya. Vaitouya kuzondiona kutodarika mudzimai wangu. Ndiri muchipatara kudaro ndopandakatanga kunetsana nemudzimai. Mkomanashe, vanhu ava vakandisiya ndiri pacritical position. Pavakazoregedza kundisapota ndikasiyiwa nemudzimai wangu, zvinhu zvakaoma. But Mwari ivo nenyasha dzavo vanoti kana rimwe dhoo rikavharwa vanokuvhurira rimwe dhoo. Ende ndopandakabva ndachizotanga kuona mamissionaries vakuuya vachingotionawo sevarwere, ende nekudawo kwekuti ndainge ndava kutoparidzirawo varwere muwadhi mandinenge ndiri imomo ndichitovanamatira even though ndainge ndisisina makumbo. Saka uyo ainge achishandira imwe NGO ari murungu akabatikana nazvo kuti nesituation yandainge ndiri mairi, yet I was giving support kune vamwe vanhu avo vainge vakasangana nematraumatic accident, because ndainge ndiri muward yekuti vamwe vainge vakavhunika maoko, vakakuvarira kumabasa, vamwe vakatsikwa nemotikari. Saka it was a very painful situation that we had find ourselves in, but ndini ndainge ndichitovapa hope yekuti kunyangwe tainge tisisina makumbo, maoko, vamwe vainge vakuvara angava ari maziso, but chainge chakakosha ndechekuti Mwari vainge vachiri kutida, ende Mwari vainge vatipa mukana wekuti tirambe tichingorarama. Saka taifanira kuti tinge tichingovakudza naizvozvo. It was very tough. Saka ndopandakatanga kuzowirirana naye mukadzi iyeye. Mukadzi wangu chakatanga kundinetsa mukoma ndechekuti mushure mekunge maelders ekuchechi vakauya kuvisit vainge vari 4. Pavakauya mukoma ndakaona kuti vainge vachiratidza kuti vainge vasina kufara. Pandakavatarisa vakabva vandiudza kuti ndainge ndisingachatendedzwe kuti ndinge ndichizouya kuchechi kwavo, ende mashoko avakataura mukomanashe akandivhundutsa, because vakati you know what, kana kuri kunzi Mwari wenyu akakunzwirai tsitsi mukasafa, zivai kuti kana mabuda muno muchipatara kuchechi kwedu hatisi kuda kuzokuonai, nekuti pane zvose zvamakaita tava kuzviziva. Maifungidzira kuti makangwara asi makabatwa. Taifungidzira kuti muri munhu waMwari. Kana accident yamakaita iyoyo itori shamu yaMwari. Saka zvakandinetsa ndikavabvunza kuti vainge vachida kuedza kuti kudii. Ndopavakabva vachizondiudza kuti madhiri ose avo andainge ndakaita naamai mufundisi zvose zvainge zvakanzi bvu pachena. Ndikati zvipiko zvakanzi bvu pachena? Ndopavakandiudza kuti maid wava mufundisi ainge akavaudza kuti ainge akandiona ndichirara naamai mufundisi pavainge vasipo pavakamboenda kune imwe conference. Ndakatanga kuyeredza misodzi, and guess what mukoma, amai mufundisi avo vainge vachinzi ndivo vandainge ndakarara navo ndivo the same futi vandaiona kuhope pandainge ndiri mukoma vachinzi ndivo leader vechikwata chevanhu avo vainge vakaromba kuchechi kwandainge ndichinamata ndiri mazuva acho iwawo. Ndakatanga kuchema ndikati ini kana muviri waamai mufundisi handitouzivi kuuona, kana ivo havana chavanoziva pandiri. Saka ndichitaura navo kudaro mukoma, pane vamwe elder vakangoita sekunge vakachinja fesi yavo yakashanduka. Ndikaona sekunge yainge yava fesi yekitsi. Zvakandityisa mukoma zvakaitika ipapo. Vakangoti shut up, tinozviziva kuti wainge uchirara naamai mufundisi. Ndakavakumbira kuti amai mufundisi vacho vange vachizouya navo. Vakandiudza kuti pavisitation yemanheru
vainge vachazouya navamufundisi zvekare naamai mufundisi. Saka muswero wese wezuva BP yangu mukoma yakaswera yakangoshuta nekuda kwezvandainge ndaudzwa apa ndichitarisa kondisheni yandainge ndiri. Apa ndichitanga futi kufunga kuti mudzimai wangu ainge atova nemazuva asingachazivi kuuya kuzondiona. Saka pfungwa dzangu dzainge dzava kungomhanya all over the place. Ndava kungozviblama kuti saka mudzimai wangu kusauya it is because ari kufungidzira kuti ndakarara naamai mufundisi. Ngoma handina kunge ndakaziva kuti in the background mudzimai wangu ainge akatotsvakirwa umwe murume ainge aine zvimari, ndokusaka ainge asingachadi kana kuuya kuzondiona because iye ainge akazviudza kuti ndainge ndakabatwa ndakarara pamusoro paamai mufundisi. Vakazouya pavhisitation yeusiku, vauya paya hazvichokwadi vamufundisi vainge varipo nemukadzi wavo naelda vaya vekundipa motikari. Chakandishamisa mukoma, vakauya vainge vakapfeka kuita kunge maMuslim. Vose vainge vakapfeka iwo aya mazigauni anopfekwa nemaMuslim but ainge ari eblack. Ndakashamisika nazvo kuti kutanga rini vanhu vachipfeka hembe dzakadai. Vainge vakapfeka zvinhu zveblack kubva kutwiheti twavainge vakaisa mumusoro kusvika kubhutsu. Amai mufundisi vainge vakatopfeka kutoita kunge mukadzi wechiMuslim. Vakati vapinda muwadhi mandainge ndiri, hana yangu yakatanga kurova. Vakauya tikatanga kutaura. Kune vainge vachitiona vaitofungidzira kuti tiri kutoita nyaya, tiri kutowirirana. But ipapo ndainge ndichitoudzwa magara moyo navamufundisi. Ivo vaita sekunge vainge vakabatikana nekuudzwa kwavainge vakaita kuti ndainge ndakarara nemudzimai wavo, vachitoti bamunini kwandiri. Saka ndakazombotarisa kuna amai mufundisi ndikati nhai mama, kosei zviri kunzi inini ndakarara nemi, takabatwa takarara tose, rini nhai mama? Udzai baba chokwadi kuti inini kana muviri wenyu handitombouzivi uye imi hamutomboziviwo muviri wangu. Zvose zviri kuitika izvi handisi kutombonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Saka ipapo ndainge ndava kutoyeredza misodzi. Vakabva vanditi iwe pokuti hako musodzi, wakanganwa here kuti ndini ndakatotanga kutokuitira maactions? Ndichitaura izvi ndiri kuzvitaura because imba yangu ndinoida, murume wangu ndinomuda, saka ndichataura chokwadi changu chose. Mukoma vakafoma nyaya, vakataura ivo mashoko ekuti kubva zvandakapiwa motikari ndopavakatanga kundichiva. Vakaona kuti ndiri munhu anochivika ende vakatanga kundiitira maactions. Vakati ivo nerimwe zuva ndakavakumbira kuti ndige ndichizouya kumba kwavo, vakaziva kuti zvainge zvaita nekuti pane zvadainge ndichida kubva kwavari. Pandakasvika pamba pavo ndakasvika vari vega, ndikavakumbira mari vakandipa. Hanzi ndava kubuda ndopavakandidaidza vakaenda neni muimba yavo yemukati. Ndopatakatanga kurara tose, asi takaramba tava kungorara tose kuzosvika tichizobatwa nemusikana wavo webasa. Apa zvose zvavainge vachitaura mukomanashi zvainge zviri zvekunyepa. Yainge itongori nyaya yavainge vatongofomawo ipapo. Ndakachema, vakandisiya ndichichema mukoma. Pandakazobuda muchipatara ndakatoita zvokutotorwawo nehama dzangu ndikadzokera kumusha. Mudzimai ndainge ndisingachazivi kuti ainge aripi. Nyasha dzaMwari mukoma dzakandiloketa ndiriko kumusha kudaro because banguru vangu vakauya kuzonditora vakangosiyawo mafoni numbers because vamwe nesi vakati vainge vachida kuzotaura neni but banguru ndivo vainge vaine foni. Inini foni yangu ndainge ndisingazivi kuti yainge yakaenda kupi but ndaiva ndiine foni pandakaita accident, zvimwe kuda yakabiwa. Saka banguru ava vakazofonerwa nemukadzi akazondiunza kunoku achiti ainge achinditsvaka. Ndakafara. Akazouya akandiona ndiri kumaruzevha akatoona kutoti ndainge ndichitotambura kana wheelchair chaiyo ndainge ndisina, ndokubva andipa wheelchair
akabva achizondiudza kuti ainge achida kundirongera mapepa ekuti ndinge ndichibuda munyika ndinge ndichizoya kuno kunyika kwandiri. Mudzimai wangu mukomanashe takamutsvaka ndichida kumuudza kuti ndo nyaya yainge iripo, but through munin'ina wake akati iye ainge asingachandidi, she had already moved on with her life. Ndikati ko mwana handina kuzombowana mhinduro sezvo ndainge ndiri munhu ainge asina foni. Ndaitoita zvekutokumbira vanhu vane mafoni avo kuti ndige ndichikwanisa kutaurawo nehama dzake, asi iye aingoudza hama dzake kuti handidi kutaura naye, kana kuine kwaari kuda kuenda ngaaende, Mwari vachamuropafadza ikoko kunyika kwaachaenda, anokwanisa kungonotanga imwe mhuri. Nerimwe zuva ndakatombopiwa mafoni numbers awo andainge ndakanzi mafoni numbers ainge ari emurume wacho. Ndikabva ndachizotenga airtime ndikajusa mufoni yeumwe wemuvillage medu matainge tichigara. Ndakabva ndachizofonera mudzimai. Pandakafona iye akati okay, rega ndinovapa foni. Zvechokwadi akaenda akanopa mudzimai foni, asi mudzimai akaramba kutaura neni. Ndakabatikana, asi ndikangoti ndo zviripo. Ndakazouya kunoku, Mwari vakandiwanirawo nyasha, ndikazowana mudzimai uye zvekare ndatova nevana nemudzimai wangu. Asi mwoyo unorwadza because handizivi kuti mwana wangu aripi, ari kutambura here kana kuti ari kurarama life yakanaka ikoko kuZimbabwe kwaari. Ndiyo secret yangu mukoma. Zvakaitika kwandiri zvinondirwadza, but isecret yekuti ndanga ndisina kumbogara ndakashare nemudzimai wangu. Ndakangoona sekunge zvisingaiti kuti ndinge ndichiudza mudzimai wandigere naye ndichimuremedza, plus vanhukadzi handiti munovaziva, anokwanisa kuzoti wava kutotanga kutofunga ex-wife. Saka zvinonetsa, ndakangozvichengeta mumwoyo mangu, but zvinondidya manje. And chakanyanya kundirwadza ndechekuti amai mufundisi vakanyepa kuti ndakarara navo. Dai zvaibvira mukoma ndaida kumbogara navo pasi ndovabvunza kuti asi sei vakandiitira utsinye hwakadaro, but sezvo ndakarota vari ivo queen vekunyika kwacho kwatainge tiri ikoko kwainge kuine rima, saka kana kuri kunzi vainge vari queen wevaroi, ndokusaka vakandiitira utsinye hwakadaro. Mukomanashe pandainge ndichangotanga kunamata muchechi imomo, ndaitova ndiine chipo changu ndaitorota, but nekufamba kwenguva ndainge ndava kusarota hope dzinonzwisisika. Ndaiti kana ndikarota ndaibva ndakanganwa, but handina hangu kumbozvitora serious. Chipo ichocho chakazotovharwa even more pandakatanga kupiwa mari muchechi semuvhangeri. Ndainge ndava kusarota, chandaingogona kungoparidza, but before that ndaitotiwo kana ndikanamatira munhu aikwanisa kutopora. Ndakambonamatira vamwe amai mune rimwe village kwachihota uko, vakati muvhangeri, pamanga makandibata ndanzwa pahuma pangu wopisa, mirai ndikuudzei chokwadi, nekuti ndaona kuti Mwari wenyu mukuru kudarika Mwari wandinonamata. Amai ivavo ndiye muroi wekutanga kukonfesa kwandiri. Vakandiudza kuti muhozi mavo vainge vaine kamba uye zvekare vainge vaine nyoka. Takatoendako mukoma ndikatoona kuti mainge muine rusero, ende murusero ndo mainge muine kamba nenyoka, asi zvainge zvisina simba. Ndikavabatsira kuzvipisa zvinhu izvozvo, but kubva zvandakangotanga kungopiwa mari as a salary kuchechi, chipo changu chakabva chatongovharwa pamotikari. Ndo pavakandigona. Iko zvinozvi ndinorarama nehurema. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi pavainge vari muchipatara vachirota hope idzodzo, hanzi vaiva nenguva dzekuti vaitoona chimunhukadzi chinenge chiri chipfupi. Hanzi chimukadzi ichocho chainge chiine mazamu ainge akakura zvekuti chichifamba hanzi ainge achitonzvenzvera pasi. Hanzi chaiuya chototanga
kutorara navo chimukadzi ichocho. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Pakaipa zvimwe kuda kana mukataura nehama dzenyu dzinenge dziri kumusha kunoku kuZimbabwe, then hama dzenyu dzoedza kuti dzinge dzichitsvaka mwana wenyu, kana dzichikwanisa kutsvaka hama dzemudzimai wenyu, moedza kutsvaka mwana, monzwa kuti mwana kwaari ikoko haasi kutambura here, kana zvichiita momutorawo mwana wenyu akwanisewo kuva nefuture yakanaka. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana muinewo zvamakambopiwa after wapiwa ingava iri motikari kana kuti mari, upenyu hwako hwakabva hwabhenda, you can come to my inbox and share with me your side of the story.